Wana umanyira bus. Yeah? This is true. This is Zimbabwe. Yeah, transport is show. You know, people have gone to a funeral to attend the belated person, and the transport just becomes short. Look at them after burying somebody. They run like this. Things are not fair in this country, and things are really highly unfair. And I just wish things can be normal. Because look, old people running, you know, it's so painful, it's so pathetic. I just wish this can be addressed in a righteous way. Sure, ndo zvitoitika kuZimbabwe chawana kumhanyira bhazi wana wauya kunhamo unzwa wadochimama vakurwa marata kubhazi instead yokuti zvese zvikadai zvichingoitika unokuita mune zvakanaka nekuti musi wekupedzisira ndo musi watinoonana enge musi wekuti hatifanira kunge tichimhanya manje zvikuita vabereki vedu ava achikumbiro kuti dai vari kudenga kana hamena nani vatibatsire kuti vabereki vedu vasamhanyiswe zvange zvakuita vanodona nemavasingagona kumhanya vachaita sei vachatoshaya pekugara vanoita sei magogas chichi. You know, it's so painful. I just wish we could address that issue, and if people vanyasoziva zvavarya vanyasoziva kuti izvi zvikaizve hazvinonyatsomira zvakanaka nekuti tarisai maona kuwanda kwavakaita. Just imagine. Mahwambi mudzi ende kwatiri kuenda kunovigira munhu wedu uko bhesi wedu ibhesi rawo manu uku akukutsva ngoma baba. Varunzi vabiwa mari pamariro ingori yowe pamariro vabiwa mari 180 US kwama yowe mahwamba mbavha dzakuterwa ticha ndipashalo mari apa tiripa kuchema euta wedu vanakuba mari kosimigwa chichikuiti mahwambi amena namashida anenda pakaipa mamari chana parlo Smigu chichaitika funze ngomangwana nepaside timoto ndamubata neshikwama akaurawa kumamiswa gribi makunobhura mune but I see Bosha. Yeah? Sika kwa kwenda upi nekaura? Yeah? Boy, I shoot. Apa menurut kamu apa? Yes, kamu piara ngara kurti saja. Mama kupi. Oh. Mama buru baru kom sama as dono mama. Anan machido nan. Machido yang arba mbira ado katwa ro. Machido nan.
Nana. Gorera walisia. Numaruzi yakaripo Select. Aya Julia titandi naye kani. Mama naye. Tandi naye mota haye wajina. Hanza ari mchaungo musha. Hanza ari mchaungo. Yende. Mchaungo. Bweza utakwira kombi waenda nemari. Babi. Bana bala kwa dusu. Apana roho hamuna. Jamaa samba, na pesa jamaa samba. Mirao na mpaka sana hembe pana ya mirao. Hapana sana hiyo. Kwa sababu mbona ninengoni? Wapi? Dab. Hey. Usukalo pagwati ati. Gwati. Ari jaira. Bo. Gaburiza mari mfano. Bo. Gaburiza mari pano. Gaburiza mari pano. Dapat machino. Warikasisa ndoka mari wanga. Garo. Gaburiza mari.
Ngapurisa mari kani. Purisa mari. Agina. Purisa mari kani yo. Purisa mari mani yo. Ayo kan Jerman mari yako. Jamaa mari yake yese. Namtoa mjini na komisa shim. Nakatisiza kitu cha nunga mara. Anda kupenda. Sister.